kuiswa nekuti nazvino vapenyu varipo vari kurarama. Izvi zvangopfuura murani wamwari parumwe zvanenge akazondishanyira watisai ndinaye. Zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndiri pane imwe nzvimbo pandaishanda. Zvino izvi rakataura neni richiti wanonoka nekuti watangirwa kurumidza umhanye unotora bhaibheri nehimbhu pati 1 pati 2 nebhuku remutungamiri. Asi ndoda kumhanya izvo rakanditi student ndakava ndawira pasi. Ipapo ndakarwara zvandisina kunzwisisa, asi kwemazuva kubva nemusi wechipiri kusvika musi wechishanu. Musi wechishanu vanhu vakandisiye pamba vachiende pamunamato. Ndikazwa vanhu vachiimba zvatapinda ndopandakatangire kunzwa ipapo. Mwoyo wangu ukandisvika ndikati saka vatungamiri vodzoka rendarambe kuende kuchechi. Ndakanovanda muimba yekugezera. Vatungamiri vodzoka vaidondinamata nekuti ndaizinorwara. Vakanditsvaka vakandishaya. Asi ini ipapo chinhu chandakaona ndo chandototaura. Ndakaona mudenga muchikuruke gore rakanga riri jena rakaizve kumabvazuva. Rapedyo neni rakashanduka rikaite gwai rakanga rakakura kusvike apo. Ndokubva ndati gwai ndoriziva nekuti rinouraya. Zvino pari kubva nemudenga richandiuraya. Ndakafunga pfungwa dzekuda kuritidza, asi zvakaramba. Zvakatonga simbi nemagnet zvakambeza. Zvakaramba kusvika gwai raburuka rikandidhuma nechepanapa. Ndikawira pasi. Pakare pandakamuka ndakanga ndamutano. Asi pane murume akanga akamira parutivi rwangu. Ndakamubvunza ndikati ko iwewe ndiyo yani? Akanditi ndonzi Mesiya. Ndikati kwete Mesiya uri panyika sezvawaite. Ndikanzi ndini Manuel. Ndikati kwete. Ndikanzi ndini Johani. Ndikati kwete. Ndikanzi ya. Ndikadza ndibudze kuti ndinani. Indini panyika ndini pomwa zveAfrica. Ndomawira andinoita. Waite zvakanaka manana. Vanhu vakazoda nditeurira, asi ndakanga ndakutoti musachanditeurira nekuti ndamutano. Zvinhu zvakapfuura. Zvangopfuura chendototenda Mwari chinhu chikuru chekuti rufu rwakazonangana neni. Ndakatemwa mumusoro nekuti handinganyogona bvudzi rangu riri risina kuti kurese zvarakaita. Ndakatemuka musoro kutemwa nekutemuka nebhonzo zvese. Ndokubva vanhu vatoti zvimwe ndafa. Zvakatora nguva zvinizvo zvokuti zvipere. Asi takandishanduka nekuti ndandizochipatara. Ndokuti akandiona akati uyu mwana akafa. Zvinane timudzokere naye tokupa mishonga kuti munoisa pamunosvika naye kakuti ropa rakawanda. Ndokuti andokuzoti umwe pamunambido. Ndikanzi hachireze ndikubvisirei ndemo iyi kuti monomuiga zvisazoita sezvingakanganisika. Nyama kwayo kutoponeswa kwangu. Mwana achibva ndakaona mwana achipinda nepawo achipinde muchipatara. Tikati mwanangu ndave kukurapa. Zvakandishamisa nekuti akandibate kubve paitangire ronda kuti raiterera. Pakabva pavharika kusvika nhasi ndo zvazviri. Zvangoitika kudai baba vangu inini chaive chidhakwa. Kanga tisingazivi kana zano rekuita. Asi kubva zuva iri wakatendeuka nanhasi vari muchechi vari kurarama. Saka nhasi ndauya kuti nditaure chinhu pamberi paMwari. Svondo yapfuura ndakazarurirwa chinhu ndauya mutsvene. Ndakaona murume akakwegura kare pandiri akati imbondiperekedzawo mabhazuva. Ndikati zvakanaka. Ndokubva ndamuperekedza tichifamba kudaro ndakaona mhomho yevanhu yakanga ichera kumashure kwedu. Ndikamubvunza ndikati tiri kuendepi? Ndikati tinoenda kuJerusarema. Ndikati zvakanaka. Pfungwa dzangu dzaiti kuti ndinobvunzisisa, asi ndakaona ndanga asingachadi kundipindura. Izvi rakaburuka rikati kwandiri, kune vapostori vasingatenderwi kuti vaende kuJerusarema, vanofanira kusara kuBheteri. Ndakaona vapostori vacho. Tichifamba kudaro, takasvika tikaona signpost huru yakanzi Bheteri. Tikavhurirwa. Murume akanga ari pamberi pangu akandipa kidzi kuti ndikire imwe imba. Yakanga ine marumu 12. Ndavhura ndakavhura imwe rumu. Mukabude munhu akanga akafa kwemakore 30. Akamhanyirira umwe murume wepostori. Murume ndakanga ndine akati wazviona here? Ndikati
zvikanzi ngandikuratidze zvimwe ndozokuudza. Akandondivhurira muimba yavamwe mai vainzi ndinyamukuta, makanga makazara chipana kusvika neparufu. Zvikanzi wazviona here? Ndikati zvikanzi mabasa amunoita muri panyika, umwe noumwe anoyekumba kwake ndiye anomudzinga bedzi kuti aende kunyika yegehena. Saka inondoziva neizvozvo kuti itai mabasa akanaka ndikuzova nemisha yenyu yakanaka kumusoro Jerusarema. Saka zvambopfuure kudaro, murume uyo akazoti kwandiri ndakumuregerera uyu nekuti ndiye akandiuraya nekuda kwemukadzi wangu aite mukadzi wangu akandiuraya. Asi noda kwaAbhurahama wauya naye ndakumuregerera. Ndikati kwete Abhurahama haana kudai. Zvikanzi Pauro mwana wafika panyika akabva kare kare agere panyika ndaAbhurahama. Ndikakudza Mwari. Zvino chakupedzisira ndechi muka 27 October ndakazarirwa zviri chonengerozi tichibudiro zvekudenga. Zvanga zvakawanda kwazvo. Ndikasangana nazo ndikati ko munoendepi? Zvikanzi tikaende kumako muranda waMwari kunoita birthday. Ndakaseka. Ndikati birthday rakatopfuura. Takapedza takatopedza. Zvikanzi kana uchirekana nekunyarara handei takanyarara. Ndobva tafamba asi ndakatangete nharo chiti wakutondikadza pakuve kuti mwandopaziya. Zvikanzi takuti nyarara. Ndobva ndanyarara. Takashokana nedombo guru. Ndobva razarurwa. Ndobva ndanoenda mutumwa sezvaingoriri mudombo imo. Zvikanzi ngatipindei. Ikabva ndati handichasari kumashure nekuti handizozivi dombo richaita sei. Ndakapinda ndakatoende mberi kuvanhu vese. Asi ndakaona zvekuti zvasingakodzeri mutungamiri zvaruma. Tapinde mumba ndakana mutumwa akagara simaine ngirozi dzainga dzirimomo dzinogara nemutumwa kusvika nyika ichiguma dzibudi mumba imo. Saka mutumwa akati maite zvakanaka mauya. Saka ndakandomutakati ko mutumwa akurare ngirozi dzacho asi ngirozi dzaidzikange idzo sei. Ngane mutumwa maite basa mauya wakomana. Asi panapa tochitombera ndakaparizirwe shoko tisati taite zvimwe zvese. Saka mutumwa akati ko mukomana unoparidza uri. Ndakabva ndatarisa ndichitokoni mukomana wacho ndakashamisa nekuti ndauya nemuvhangeri achibudamo. Ndikati muvhangeri uyu anoparidza sei? Ndokubva apuwe gwaro ndobva aparidze kuna Isaya. Aparidze kudaro imwe ngirozi yakanga iri yechikuru yanga yakamira nechekurutivi rwezasi yakaimba rwiyo rwayakaimba ichiimbire mutumwa Pauro mwana weAfrica nemaererano nekurarama kwaita. Vamwe vacho vachibvumira. Saka vakanga vachibvumira parwiyo rwaitwa wararama Paulo achengetwa, wararama Paulo achengetwa, apedzise basa raJesu. Wararama
nekuti yozichipe dzekuibasa izvozvo dzakataura akanga ari mukuru achiti Paulo achiripo Paulo achirarama